Makadi kumativi mana enyika. Ndini queen wenyu. Tate Licious Karigambe Sandberg. Nasi ndiri kuuya nemeseji kuvakomana kunana baba vakaroora, vari kufungidzirwa kuroora nevakatarisira kuroora. Tinozviziva kuti munogara muchichengeta vana ambuya venyu. Kungoti koso kwaambuya kwakaitika chinhu munotumira mari vana vechikomana. Kwaambuya chero kwakanzi kwaita mosquito munotumidzira baigoni vakwasha. Asi festive season ino queen anga achimbokumbirawo kuti chimbochengetaiwo vabereki venyu vana vechikomana, vana baba namai venyu. Chimboisaiwo mabreak kuna ana ambuya venyu uko paKrismasi ino. Aiwa kababa wako namai vako vakakuzvara vanombodawo kunzwawo kudyawo iyo mari yaka yemwana wavo akaenda kuyunivhesiti, aachiremba, aaccountant, aapolitician. Remember ndo vabereki vako vakakurera vakakuendesa kuchikoro uko. Kwawakazonotengerwa stonyeni uko, kwawakabvisa roora. Aiwa ndiko kwawakabvazve. Vakambodyawo mari yako ambuya wako from January to November. December unochichengetawo baba wako namai vako. Aiwa iyi ndo message yandinongokupaiwo vana vechikomana ndichiti munomboisawo mabreak December uno kunana ambuya. Mochengeta vabereki venyu, movatumidzirowo mari. Ndatenda zvangu. I love you so much and makandikoshera mufonge.